vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndiri mudzimai ane makore 44 years ekuberekwa, ndatochembererawo mumarriage, but pavana vangu vose avo vandinavo, vana vangu ava ndakavaita napastor. So ndakatanga kudanana napastor vekuchechi kwedu apo pandainge ndichiri ne17 years. So pavakazoona kuti ndainge ndabatira pamuviri, vakabva vati nhumbu iyoyo ndikuda kuti unge uchizoibvisa, because vainge vachitya sezvo ndainge ndichiri underage. So takazongoramba todanana until apo pandainge ndava nemakore 18, ndopavakabva vazoti ndava kuchida manje kuti unge uchizondiitira mwana. Vainge vachingonditi mukadzi wangu haandifaire, mukadzi wangu haandifarire, ivo amai pastor vacho. So zvakazoitika ndezvekuti inini napastor ava takazongoramba todanana, and in the meantime zvavakaita manje ndezvekuti vakazoti vatanga kutaura nevabereki vemurume uyo akazondiroora. At that time ainge abva mukurambwa nemukadzi wacho, but mukadzi wacho uyo I think ainge atozviona kutoti murume wangu uyo akazondiroora ainge asingatozvari, but iye she just chose peace, akabva azongoita walk away from that marriage. So ivo ndopa vakabva vazotanga kunamatawo kuchechi kwedu, but inini I was just born like my parents, they were already attending this church. So mukukurawo ndainge ndingori very close to this pastor because of my father, nekuti munhu vaiva nezvimari zvavo. Saka kwose kwaienda pastor, my dad was the one who used to sponsor. Even the first time when the pastor went to America, our head pastor, my dad was the one who footed the bill. So izvi zvakabva zvazokonzeresa kuti from a very young age ndinge ndichingogara ndiri kukumba kwavo pastor ava. Saka vakazonditaimira pavakaona kuti now ndainge ndavawo musikana ainge ava kukwanisawo kuti ange achizosangana navo pabonde. Ndopavakabva vazondi approach, vakabva vazondiudza kuti vainge vaona a vision. Ndikabva ndati a vision about what? Vakabva vanditi this vision, it was you and me, we were ruling our own kingdom that we had been given by God. And ndikabva ndati oh wow, because ndainge ndichiriwo mwana mudiki at that time, and I then believed in his false vision. But vakabva vatondipinda mumwoyo zvekuti nanhasi uno nditori addicted kwavari. It is just that now vati chemberei, ivo havachanyatsokukwanisa kundiita zvavaimbondiita apo pavainge vachiriwo at least zera rainge richiri nani, because vainyatsokundigonera chaiko. But now he is an old man, but tichiri kungodanana. I still love him from the bottom of my heart. I know that it is very wrong. Even the way that we started to date each other, it was totally wrong and it was just evil. But I don't even know how to remove him from my heart. Vari mumwoyo vakaita kunyura chaiko, kuzvidzikisa midzi mumwoyo mangu. So takati tatanga kudanana kudaro. At that same time ivo maparents veuyo akazova murume wangu ndopavainge vouyawo kuchechi. Saka vachiuya kuchechi vaiwanzokuuya kumba kwapastor for some deliverance services, vachidawo kuti mwana wavo ange achizonamatirwa so that ange achizokwanisawo kuwana the perfect partner. So since inini ndainge ndamboitira pastor ava pamuviri, tikabva tazoita abortion, vakabva vazoti kwandiri I know that you love me and I just want us to keep on dating. Vakabva vazondiudza kuti the possibilities dzekuti inini navo tinge tichizova tose forever, it was going to be very difficult. Number one, he was quite number one because of his age and what people were they going to say. Saka vakabva vati kwandiri I want to give you a deal, iwewe neni tichangoramba tichidanana, but I am going to give you a husband. Vakabva vazoti kwandiri I am going to pray and fast about it, and after I would have prayed and fasted about it, I am going to return back to you with an answer. So vakabva vazodzoka kwandiri after vatsanya kwe10 days, vakabva vati mwanangu, God has given me an answer. Ndikabva ndati please tell me, man of God. Vakabva vazoti vainge vandiwanira murume, and I was really happy. So vakabva vazondipa uyo murume uya ainge achiunzwa kuchechi nevabereki vake because of his bad luck and misfortunes when it came to him dating women. Then ndakabva ndazonzi ndini ndaifanira kuti
ndinge ndichizova mukadzi wake. The mom was so excited because of my age nezvose zvavakaudzwa namai pastor. Saka ivo amai mufundisi havatozvizivi kuti inini ndakatozvarirawo murume wavo. So vakabva vazoti kwandiri, the reason as to why I have chosen you above all the girls that are at our church, it is because iwewe nenika tinodanana. That is number one. Number two, murume wako uyu wandakupa uyu iye haazvari, saka I have seen it in the spiritual realm kuti murume wako uyu haazvari. So I want you to be a faithful wife to him, and I do not want you to ever tell him kuti iye haazvari. And now that you are pregnant, we have to do our things as quickly as possible. Ndichakunamatira, ende kunokunamatira kwandichazokuita for the rest of your life. This man, whatever that you are going to tell him, then he is going to do it, and you are going to control him and his family. And atili kuti izvi zvinhu zvataita izvi zvinge zvichizobuda pachena. So pastor ava vaiva neimwe ring yavo yavainge vasingabvisi. It was only one day pandakavaona vachibvisa ring iyi. It was the day iro ratakazonospenda a night tiri kuhotel. After vandiudza kuti this guy that I was about to get married to ainge asingazvari. So takati tiriko kuhotel kuya, then vakabva vazobvisa ring yavo, vakubva vazoplace his ring on my forehead. Vakatanga kudzika nayo, vachidzika nayo kuzonosvika vachinosvika padumbu pangu. Vakabva vataura nemwana uyo ainge ari mudumbu. Vakabva vataura zvavakataura, but vaita sekunge vainge vachitaura nendimi. And to my surprise, the day that I gave birth, ndainge ndichitotya kuti mwana uyu wandainge ndakatakura ainge achazobuda akafanana na pastor ava. But I was shocked mukoma, because mwana uyu pandakazomurakidzwa nemanurses, my baby came out looking like the grandfather, but not like his biological grandfather, but akatongobuda akafanana na baba vemurume wangu. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakabva zvazokonzeresa kuti marriage yangu nerelationship yangu nehama dzemurume inge ichizova yakasimba. They trusted me a lot, and izvi zvekuzonzi my DNA nemwana akazvarwa ipapo, there is no one who even thinks about it. So I suspect kuti ipapo ring iyoyo pavainge vachinamata nendimi pane zvayakanoita. Vakabva vazotanga kudzika nering iya vachiidzikisa kuzonosvika vachizonosvika pasikarudzi yangu. Vakabva vazondiudza mamwe mashoko avakanditi kana ndikaona sekunge mufamily munenge maita munhu uyo anenge akandimaka, uyo anenge achida kungokweshena a lot of stuff, I just say those words. There have been two people who have died in the family. Vatete vekutanga avo vainge vaine kamwe kakundimaka kavainge vakaita. So one day when I was praying, ndakangotaura mashoko iwavo, ndikabva ndanzwa kuti vatete vainge vava kurwara. Then nevamwe vatete zvekare hanzvadzi yemurume avo vakatanga kufa vainge vari cousin sister, mwana wekwabankuru. Then the second person who died ndevamwe vatete avo vakazvarwa in that same family in which my husband was born into. Ndakati ndanetsana navo vatanga kutaurisa. This was after my husband aenda kwavari akabva atanga kucomplaina kuti ndainge ndava nenguva ndichingomunyima bonde. So vakabva vatanga kungoda kungozivisisa, vachida kungozivisisa vakati nhaiwe muroora, kana uchimunyima munhu bonde saka vana ava muri kumbovaita sei? Ndikabva ndazoti it is fine vatete, but I was saying it in my heart. Ndikati tichaona kuti akangwara pakati pangu nemi ndiani. Vakazoti vadzokera kumba kwavo, ndikabva ndazoenda mubedroom mangu, ndikazvikira mubedroom mangu, ndikabva ndatanga kunamata Mwari wapastor wangu. So ndokuzotodzikisa midzi kwandakazoita into this family that I got married into. So takazvara mwana wedu wekutanga, tikazvara mwana wedu wechinumber 2, ndokubva tazozvara zvekare gotwe redu rechinumber 3. Vana vangu vose ava ndakavazvara napastor ivavava mukoma. When I was still very young, I never thought about a lot of stuff, but now that I am getting old, ndinoti kana ndakatarisa vana vangu, ini hangu kutaura chokwadi, handidi kuti vana vangu vange vachizoramba vari mudzinza risiri rababa vavo. So I've been thinking about it of late, and ndiri kuona kuti ivo baba vacho pastor ava vachembera, and I so wish kuti ndinge ndichienda kuno introduce vana ava kuna baba vavo. But the last time when I spoke with him about this issue, akabva ati ndinzwire tsitsi kana uchindida. If you ever loved me, feel sorry for me. At least vana ndinokumbira kuti unge uchizovaudza kana kuri kuzonzi ndinenge ndafa, because handidi kuti this scandal inge ichizova all over the news
kuti izvi ndo zvatakaita. So I'm still thinking about it, but moyo wangu unorwadza, especially kana ndikatarira vana vangu vakomana. Musikana hake tinokwanisa kuti haana basa because eventually she is going to get married, but vakomana ava vana vangu vakomana, they are supposed to know kuti ava ndo baba vavo, and I so wish kuti ndinge ndichizoenda navo kuna baba vavo kuti vange vachizovapa what they call your fatherly blessings. Handizive kuti ndiri wrong here if I do these things by force, because I think kuti vana vangu kana ndikagara navo pasi ndikanyatsokutaura navo mune zvakanaka, maybe vanokwanisa kundinzwisisa kuti this person that they think is their dad is not their real dad, and iniwo painge pasinawo zvekuti ndaikwanisa kuita, because this guy, their stepdad, havatombozvarisi. Even if I had tried, ndakatombozama kuti ndinge ndichimuitirawo mwana murume uyu, but ndakatozviona ndega kuti munhu uyu haatombozvarisi zvachose. I tried by all means kudzamara ndega ndatoona kuti ndingazotozvikuvadza, because at that time kune kwandaipota ndichienda ndichinouchikwa ndichiti at least kuti Mwari vange vachizondiregerera kana munhu uyu ndikangomupawo mwana 1, but pandakaona ndava kutanga kupfekedzerwa zvimwe zvimishonga kusikarudzi kwangu zvainge zvopota zvondirwadzisa chibereko, ndava kungogara ndichingonzwa musana nechibereko, ndikabva ndati no, I am not going to sacrifice my life over this guy, because haisi problem yangu yekuti zvari. All that I have given him is a happy life, and I am a trusted wife to him. I have been a good wife, even though I only slept with the pastor and no one else. I have been faithful towards him, and ndinomuremekedza, even though I know kuti pane zvandakaudzwa kuti ndinge ndichizozvishandisa kana ndikaona sekunge anenge ava kuda kukura musoro, but I respect him like munhu akatondizvarisa. Ndiyo confession yangu iyi. Ndiri kutsvakawo advice kuti ndoita sei, ndogara nevana vangu pasi here. I'm sure kuti my daughter and my 2 sons, they are not going to betray me kana ndikavaudza chokwadi chakaitika pakati pangu napastor, uye zvekare ndichivazivisa kuti vavanofungidzira kuti ndo baba vavo havasi baba vavo, kuti vana vangu, can they understand where I am coming from, and can they understand what I will be trying to do for them, kuti vange vachizongonoonawo baba vavo vachiri vapenyu, because he is now quite an old man. Handidi kuti munhu uyu ange achizofa ndobva ndazongosara ndiri ndega ndakachengetedza secret iyi. Please ndibatsireiwo vedare. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, asi please ngatitaurei navo mucomment section vahanzvadzi vedu ava. Hanzi vana vangu ndikuda kuti ndinge ndichivaudza kuti pastor vaya zvamunovaona, pastor vaya ndo baba venyu, but ndinotya manje kuti kana ndikagara ndavaudza zvimwe kuda vana vanobva vazonditengesa. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Yangu confession yakamira sekudai so. Inini ndiri kudananawo nevamwe mother avo vandodanana navo, but hii vakura mukoma. Right now vava nemakore anokwana ivo kuita 54 years. Saka mother ava vandodanana navo mupurisa manje. So chakaita kuti ndinge ndichitanga kudanana navo ndo vakatondi approacha. Mother ava motikari yavo payainge yakafa, so vaiwanzokutaimira motikari yangu, because ndine chimotikari changu chandoshandisawo chandinopandisawo nacho mari parodi apa ndinoita zvemushikashika. So mother ava ndainge ndowanzokuvakwidza vachienda kutown, so vakazoti kwandiri, as long as motikari yangu isati yauya, isati yapera kugadzirwa, iwewe ndoda kuti unge uchizondisira seat. Saka vainge vachifarira kugara kufront seat, ende vasingadi kuti paya pavanenge vakagara kufront seat vange vachizorishare neumwe munhu. So even though zvainge zvakaoma, but ndo zvandaita makuseni paya. Ndaiti kana ndava kuvapika ndaitomeka sure kuti handizopiki up someone else. Even usiku paya pavanenge vazochaisa ndaitoenda ndobva ndanova collector, then ndobva ndameka sure kuti kumberi kwaisazogara zvekare umwe munhu. But mazuva ekutanga vakatanga vachitondibhadhara mari yevanhu 2. Ndabva ndazodrive
kudhiraivha paya kubva kugraft kwavo kuzonosvika tichizosvika kwedu kugeto ndiri empty mukoma. Apa ainge angori mastresses oga. This was somewhere past 8. Then vakabva vazoti paka motikari panapa, but takapaka motikari about 200 meters from her house. Vakabva vati she just wanted to relax, ndokubva vavhura window vachiti she just wanted some fresh air. Ndikabva ndati kokwakanaka here? Vakabva vati musoro chaiwo, musoro uri kunditema, and I don't know kuti ndichaita sei nezvandakatarisana nazvo. Handizivi kuti ndichazvigona here kana kuti zvichandikunda. Ndikabva ndati what is going on? Vakabva vazondiudza kuti kumba kwavo uko zvinhu zvainge zvisina kumira zvakanaka because murume wavo iye anoita zvekudhraivha matrucks. Vakabva vandiudza kuti murume wavo pane paakaita trip yekuenda kuZambia, achibvako kuZambia ndo pavakabva vaona kuti zvinhu zvainge zvisisina kumira zvakanaka. Hanzi sikarudzi yake painge pasina, saka iye hanzi akati ndakasangana nemudzimai wemunhu ndokubva ndazogadzirwa. Saka murume wacho ainge achida kubhadharwa $5,000. Saka vakabva vatotanga kutoyeredza misodzi paya, vakati I don't know what to do. Mother iyi iripo yakura zvayo, but ndakabva ndatoigokuchira paya, ndikabva ndati don't cry. Ndakazotoshamisika ndava kutokisana nayo mother iyi, ndokubva tatoenda kuback seat. Ndikabva ndati mira ndinge ndichikupedza stress yose, ndokubva tatotanga kutorara tose paya. But immediately takati tichipedza kuita bonde, kusangana pabonde, then vakabva vatanga kuregreta. Zvino zvandakazoita mukoma ndezvekuti ndakabva ndazoenda kune dzimwe kule dzangu. Saka kule vangu ava ivo muprofita wenguo tsvuku, ndakabva ndaenda kwavari ndikabva ndati kule ndazvibatirawo sugar mama wangu. So I don't know kana muine minamato yamunokwanisa kundipa kuti ndinge ndichishandisira mother ava. Saka kule vakabva vanditi ndaifanira kuti ndinge ndichizotenga tsono, kana ndatenga tsono ndaifanira kuzotora picture, but vainge vasingadi mapictures emufoni aya maphysical. Ndokubva ndatenderera toners ndichitsvaka panogezeswa mafoto, ndokubva ndazopawana ndikabva ndazogezesa mafotos amother ava awo avakanditumidzira, ende vainge vakatonditumidzira mapictures avo vakatoshama, ndo andakashandisa iwawo. Ndikabva ndazodzokera kuna kule wangu, vakabva vazonditi mapictures awa ndaifanira kuti ndinge ndichizomasona, but ndakamasoneredza nepicture rangu, ndokubva ndazonzi ndinge ndichimaisa mapictures awa mubhodhoro. So bhodhoro iri vakabva vanditi ameno zviri kwauri iwewe, kana uchida kunyatsokudya munhu mari, then mapictures awa uri kufanira kuti unge uchinotsvaka kwekuti unoenda kunomasiya, mungava muri mubako kana kuti unongoenda kudhamu murukova wabva wazonokanda bhodhoro iri. But kana uchida kuti mother ava vasazonyanyisa kukuda, zvaunongoita ndezve kuti uchachengeta bhodhoro iri mumba mako. Zuva raunenge wava kunzwa kuti hauchadi nezvavo, then wabva wazoputsa bhodhoro iroro. Nekudawo kudiwa, nekudawo kudya chembere iyi, ndakabva ndazoenda ndikabva ndazonokanda bhodhoro iri murukova, ndikabva ndazodzoka zvangu kumba. Saka mari zvangu ndikuita kutetena. Mari yose yavanoswera vachitora paroad, most of the times ndinozotogovana navo zvekare nemari dzimwe dzavanowana kuzvimaflea market kwavo, vanochita vachitondipa. But mother iyi yava kutondida zvekudaro. Kana variko vanokwanisa kundibatsira, ndinokumbirawo kuti munge muchindibatsirawo. Handichaidi mother iyi. Apa yava kutoita sekunge katineja zvako. Apa inini ndatova bore nayo mother iyi, zvekuti inge ichindiseparata nemhuri yangu, ndo zvandiri kuramba. But at the same time ndinotya kuisa upenyu hwemukadzi wangu panjodzi. Ndiyo confession yangu iyi mukoma Nashi. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Naimi zvakangoma hazvo vedu we, please ngatitaurei navo mucomment section. Hanzi ndakazviisa mubhodhoro, vakazviisa mubhodhoro ivo nemukadzi uyu wavanodanana naye. Saka hanzi mukadzi uyu she is now very crazy about me. Nemiwo very soon mukoma munenge matova very crazy about this same woman. Pakaipa.